Okay. Ameni vadikani, Amen. tadzokazve kuzotaura kunaka kwaMwari nekugona kwawo. Tinokufarirai mese zvenyu kunze uko, tinokudai zvakanyanya. Mwari vekudenga vakuitirei zvakanaka. Ticharambe tichingokura tese tesewo pakuziva shoko raMwari. Tichaverenga Amen. shoko raMwari rinowanikwa kuna Jeremiah 29 pavhesi 11 chete. Jeremiah, kana maiwana sitori inoverenga foni yangu pedyo. Ndinotomboivhura inoimbira ndito. Okay. Jeremiah 29 verse 11. Mm, mm, All right. Verse 11 inoti, nokuti ndinoziva ndangariro dzandinorangarira pamusoro penyu, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndangariro dzorugare, dzisati dziri dzezvakaipa, kuti ndikupei mugumo une tariro. amen. Dangutenda nokuverengwa kweshoko raMwari kwakanaka kudai. Tisi tangoenzwa vhesi yedu kuna Jeremiah 29 pavhesi 11, Mwari vachitaurawo muupenyu hwedu. Vadikani, kune zvimwe zvinhu zvokuti unenge uri mune imwe situation yekuti unofunga kuti ndinobuda sei, zvamboita sei, kwamboitika sei, asi Mwari vari kutivimbisa vakati, ndinokuzivai kuti uriko, ndinouya, ndinotoona nepfungwa dzakanaka dzerugare dzokuti ndinokubudisa imomo, dzisiri dzezvakaipa asi dzerugare. Saka tikangoziva izvozvo so kuti Mwari vedu vanototiziva, zveshuwa time dzacho dzingareba kwatiri isusu, asi kuna Mwari rinenge ridiki diki, but kwatiri isusu dzinenge dzareba dzanyanyisa zvokutoti vanotaura vanenge vatoneta, kana newe wacho unongoti no, I'm tired now. Asi ivo Mwari vacho ndinotoone pfungwa dzakanaka, pfungwa dzisiri dzezvakaipa but dzerugare. Yes. Saka tikangoziva izvozvo tinoitirwa zvakanaka vadikani. Kune mumwe anenge aomerwa neupenyu, upenyu hunooma vadikani, kunzeko Yeah. upenyu hunooma zvokuti munhu anoshaya zvokuita. Unofunga kuti saka ndorega kuenda kuchechi, ndorega kunamata, ndoita sei? Asiwo Mwari vatotaura kuti ndine zvakanaka zvandakakugadzira mwanangu. Pakupera Yes. poku zvakatonaka, handina zvakaipa, nokuti ndibaba vedu vanoziva zvakanaka, havambokutipi zvakaipa. Yes. Semafunge tichiita isusu kuti pamwe Mwari havandizive. Ukatera vamwe vanonzwa kuti ini handifuti Mwari vanombondiziva ini, handifuti vanombonzwa minamato yangu ini. Vanoinzwa, vane nguva dzavo dzavanopindura. Yes. Saka tinoitirwa zvakanaka nekuverenga shoko raMwari. Pena haitaura kuti hanzi kuverenga shoko raMwari rinotibatsira zvakanyanya. Motoone ansa yacho naimomo, mhinduro dzacho dzirimo Yes. mubhaibheri, shoko raMwari. Saka ukaverenga ipavapa unotonzwa kuti saka Mwari vanotondirangarirawo, vanotoone zvakanaka zvavanoda kuzondiitira, zvisiri zvakaipa asi zvine mugumo une tariro. Yes. Saka Mwari vekudenga ngavatiitire zvakanaka. Shuwa tirambe tichingoverenga shoko raMwari, tichingomedhiteta, tichingofunga, zveshuwa zvichaita chete, hazvikoni Yes. zvinotoita chete. As long takangovamirira Amen. ivo Mwari wamasimba ose, zvinotoita, hazvitombokoni. Zvingave zvadii, zvingave zvaita sei. Pane mumwe aitaura aitanzi kune mumwe munhu angatochembera akuma 65 years ndobva atanga kutoisa kambani yake, akazosara ofa Yes. billionaire. Saka zvekuti Mwari Wow. Mwari havaremerwi nezvinhu. Tikaverenga shoko raMwari ndozanzi ndiri Mwari venyama yose, hakuna chinondikona, chii ichocho. Saka hapana chavanokundikana, zvese vanozvigona. Chedu Yes. kungomira bedzi takatendeka, tichingomira bedzi takatendeka. Mwari vedu vanotiitira nokuti ndibaba vedu. Shoko Yes. raMwari tikaverenga futi kuna Matthew, hanzi zvoni imimi vana baba makatotiipei, asi munopa vana venyu zvakanaka, kuzoti ivo manje haumbotori chimbwa dombo uchipa mwana akumbira, kana nyoka mwana akumbira fishi. Aiwa, unotomupa zvakanaka, kuzoti ivo Mwari Yes. wamasimba ose vanototipa zvakanyanyisa nekupfuurisa, nokuti vanototiziva. Chatisingazivi isusu ndechekuti Amen. mumwe munhu akaitirwa tofunga kuti neni ndatosara, ndatosiiwa, havatondidi,
havatondizivi. Aiwa, umwe neumwe Mm. une nguva dzake Yes. dzokuitirwa zvakanaka. Saka Mwari vedu vanotida Amen. vedu we. Chedu kuramba takangomira bedzi takangotarisa kunzira. Ndobva ndafunga nyaya imwe murume so mwana wake akakumbira pfuma ndobva aenda kwaakaenda. Babai vangu vaibva Mm. vakatarisa kunzira vaziva kuti one day anodzoka chete. Zvicho Yeah. vakatomona uyu adzoka. Saka ndozvavanongoitawo Mwari vedu. Isu hatikabva takangotarisa bedzi kuti one day Mwari vedu vachatiitirawo Yes. zvotoita zvakanaka. Saka hativei nemufaro zvedu tichitofara tichitoziva zvinei vanenge vanoseka itaimi yavo zvavo gai vakadaro. Peter aitotaura zvanzi kuchauya vaseka anongoseka Yeah. besi. Saka tikagara takangomira Mwari vedu vanotiitira zvakanaka. Ndizvo True. ndandinazvo hangu pashoko irori kuti Mwari tikukurudzirana kuti tirambe tichingonamata tirambe tichingoita zvatava tichiita. Mwari vedu vanototiziva vakatotigadzirira mumwe neumwe pakeji yake yekuti unozongoona zvatoita. Yes. Siro vamwe Yeah. Yeah, ndangoitwa zvakanaka nepekukompeya, pekuenzanisa nevamwe vanhu kuti Mwari Mm. mazoitira nhingi mandisiyawo zvataura nasi chipo izvo, kuti kazhinji ndo dambudziko redu iroro remunhu wese, Mm. kuti anotokompeya vanhu vaakakura navo kana kuti maneighbors ake kana kuti masiblings ako chaivo, kuti hei vananhinge Mm. vato isu ini ndozori pakati. But ndaichitofunga pachitaura nasi chipo kuti ukatarisa vana David nana anonzani Joseph, vana Yeah. Abraham, vana ani vari mubhaibheri vese vai vana Zakariya, vana Elizabeth, ukatarisa maperiods avakamirira Mwari akatosiyana zvachose. Like each one mumwe anonzi akamira 20 years, mumwe 16 years, mumwe 40 years. Moses like haana kutombofanana. Saka I think Yeah. naMwariwo futi muupenyu hwedu each person anotori nenguva yake yakatarwa naMwari isina kutombofanana neyaningi, kuti zvachena indi zvachena, zvachipo ndezvachipo, Mm. hazvina kufanana nezva the other person. Mm. Saka I think ndo patinonetseka kazhinji vanhu ipapo, kuti unenge uchiti nhingi zvato kana kuti vese vandaenda navo kuchikoro vakato indichingori Mm. panzvimbo hwani. Hausi kuziva kuti mubhuku maMwari makanyorwa kuti chini zvako. Hausi kuziva kuti Yes. pamwe is it 20 years zvawaifanira kunge wakamira, is it 10 years, is it 5 years or whatever. Ndofarira hangu shoko iri Amen. randakaona this week paPsalms 116 rinotizvo roti ndinoda Jehovha nokuti akanzwa izwi rangu, akandinzwira tsitsi pakuchema kwangu. Sorry, akandinzwira tsitsi pakuchema kwangu, handiti. And then verse 2 iyi manje inoti hanzi nokuti akarerekera nzeve yake kwandiri, Mm. ndichadana kwaari mazuva ose eupenyu hwangu. Saka Yes. this verse 2 is so powerful. Nechirungu kuti hanzi God has inclined his ear towards me. So ukatarisa grama yacho ikutora kuti Mwari kuti pawakazvarwa, pawakatendeuka, nzeve yavo yakatobva yatanga kuti kurerekera kwauri, like kuti every day, every second, every minute nzeve yavo yakatorerekera kwauri. Wow. Each person, kuti Mwari vanonzwa each person. Funga kuti kana vachiziva mazita enyeredzi zvadzo dzisiri vanhu, imwe neimwe nezita rayo, kokuzoti munhu, like he is able to do that That's true. all the time. Nzeve yake yakarerekerwa kune munhu wese. Saka nyaya ingoripo panguva pakumirira. It's not easy kunani zvake, because munhu wese anenge ada kuti zvinhu zvake zviite nenguva. But then Yes. Mwari vane dhayari ravo vega, so ende havamhanyiswe nemunhu, like kuti Wow. havamhanyi, vanotoshanda nezvavakanyora pasi. Yes. Ndakambonakidzwa hangu pandakamboverenga bhuku raEzekiel. Saka bva ndadzokera kumashure, ndakukombeya manje vachizadzisa zvavaka
like zvakazadziswa kuna the book of Kings, kuti every detail zvavakanyora kuti ndichazodai, ndichazotumira mambo uyu, kuti ndo zvavakaita izvozvo. Saka neupenyu hwedu like zvavakatinyorera each person ndo zvavanotoita, kuti Mwari vakatendeka pashoko ravo. Yeah. Pane shoko ringondinakidza ndandogara chimutaura kuti hanzizvo, kana vati hongu hapana anoti kwete, which means pane vanenge vatoti kwete, pane vanototi kwete muupenyu hwako, but Mwari pane pavanosvika kuti kwete yenyu yagumira panapa, izvezvo hamusina kana sei. Munhu wese anotosvitswa ipapo naMwari, kunzi kuti Mwari vanotosvika pavanoti kushayisa sei ani nani, vanhu vanongashamisa kuti zvafamba sei nhai munenge tomuziva kwayo, anga aitopenga riri benzi, onai akutoenda kubasa, kuti akatoenda kuLondon akazodai dai, because Mwari vakatodeclare kuti makwete enyu no more zvagumira panapa. Saka hatifaniri kutyira Mwari vadikana, hatifaniri kukompeya nevamwe vanhu upenyu hwedu. Our job ndeyekutarisa kuna Mwari, kuramba takatarisa kuna Mwari, no matter kuti zviri sei, especially mirangariro yedu. Mirangariro ndoinorasisa munhu wese. Murangariro inokusvitsa munyika yako wega kusina vamwe. Zvezvo unoona munhu akagara pane vanhu but haapo ari kunyika yake yega nekuda kwemirangariro. Saka Mwari vatibatsire pamirangariro yedu, kuti tizive nzvimbo yedu muna Mwari, kuti uye Mwari vanotida zvakanyanya, havambofi vakatisiya, vakarerekera nzeve dzavo kwatiri all the time. So. Amen. Aiwa, shoko rine simba. Ndinongoda kuwedzera zvakanaka mureferensi Matthew 6 verse 30 panonzi, zvino kana Mwari achifukidza saizvozvo uswa hwebundo huripo nhasi huchakandirwa muchoto mangwana, haangakufukidzii nokupfuurisa imi vokutenda kuduku here? Ukazopfuurira mberi inotaura kuti kunyange hanzi Solomon in all his glory akanga asina kushongedzwa semashongedzero anga akaitwa huswa hwomusango, but hauna kwahunorima kana kuti unoti haufunge kuti ndichadyei. But unozopfuurira mberi rachiti hanzi for all these things Mwari vanoziva kuti munozvida, but chakakosha ndechekuti tangai kutsvaka umambo hwaMwari nokururama, zvose izvi zvinozowedzerwa kwamuri. Saka it's human nature to compare yourself to the next person, kana to your siblings, kana wherever. But tikatsvaka Mwari chokutanga, tikavatsvaka ivo nekururama, vanoita kubatsira. So unopedzisira usisatombotarise vanhu, usina kana basa, nekuti ende vanhu vari kuchata, ini handisati ndachata, ende vanhu vari kuroorwa, ini handisati ndaroorwa, vanhu vari kutenga mota, ini handisati ndaane mota. Mwari vanokubatsira kuti hameno, so unongonzwa zvakangoringana, ende haumbooni wakashota ukaenda even panzvimbo idzo dzinenzi nevanhu vakadaro. Saka dai Mwari vakangotigonesa kuti titsvake ivo Mwari nekururama, zvese izvi zvinowedzerwa kwatiri kana tatsvaka Mwari. Sezvataura sichipo kuti vanoti ndangariro dzavanadzo nokuda kweupenyu hwedu ndedzakanaka. Vanozoti kuna Jeremiah again, I think na 33:3 vanoti, hanzi nditsvagei, call unto me and I will answer you and show you zvinhu zvakavanzika zvomambo hwaMwari zvikuru kuru. Saka dai Mwari vakangotigonesa kuti tifocuse our eyes on him. I know it's not easy, hazvina kungoita gore zvachose, but mwoyo wedu Mwari ngaurambe chingozvirovedzera mukuverenga shoko raMwari, mukunamata. Zvataura nhasi chivo, when you pray, ndo matauriro atinoita naMwari. Mwari vanonzwa, hanzi nzeve yavo yakarerekera kune vakarurama. Saka when you pray, Mwari vanotonzwa chete, vachitokuzarurira zvakavanzika. Saka dai Mwari vakangotibatsira zviro kwazvo kuti tirambe tichivatsvaka, vatibatsire kuti tisatarisa kumashure. Pane scripture inotaura kuti hanzi
hanzi usatarisa here, it says promotion, something about promotion where it doesn't come from the east, from the south or the west or the east, but it comes from the Lord. Saka chinhu chatinofanira kutarisa kwachiri ndiJesu. Ngatitarise kuna Jesu vadikani. Zvinhu zvedu zvinoendeka, upenyu hwedu unofamba mushe. Tinorarama upenyu huno uzere nerugare nekunaka nokufara nekuda kwokuti une ndangariro dzakanaka nekuda kwoupenyu hwedu. So I just hope kuti Mwari vanokuitirai zvakanaka, muvatsvake mushoko ravo zvikuru sei, ndomamunowana Jesu muitirwa zvakanaka. Yeah, tinoda kungotenda Mwari neshoko raMwari zvatanzwa zvataurwa zvese zvitanzi nzeve yakatodaisawo kutoteerera kuti kuti kudii, ukumboti kudii, Yes. kana kuti ungokomplena chete uchingochema bedzi. Aiwa, hanzi atitsvagei Mwari kutanga, zvinhu zvese zvinozotevera. Nai hanzi izvoni pane zvataurwa nachenai, hanzi izvoni musango munotoone maruva akanaka, hapana akambomagadzirisa, ndiwo Mwari. Saka pangazotadza munhu chaiye anofamba, hazviti, vanotigomera. Dzinongoongowa chete dzinodiwa. Sidhorino vakataura kuti vakati hanzi aiwa hazvizokukomberi. Mumwe munhu hanzi anenge ari kunyika yake uku achingofunga kuti ndinga akatodai ndingatosara, ndinga ari kunyika yake amheno kwaari. Saka Mwari ngavatigonere, tingovamirira kusvika zvaita zvakanaka. Zvangokutendai vadikani mese muri kunze kumwe anga asingatomboziviwo, bhizi kungokombeya zvinhu zvevamwe achingofunga kuti iye ndiye asara. Aiwa, next ndiwewo. Chedu kumirira Mwari. Toda kutendai, toonana futi next Thursday kana Jesu wedu asina kudzoka. Amen. Amen. Don't forget to like and subscribe. Alright, yeah, mulike nekusubscribe. Alright, vadikani, bye bye.